indaba prayer line. Agano kumbira kuti ndoda kuti murume wanga awane basa. Ini handina kuenda pa prayer line. Ndanga ndisingatodi kuenda. Because ndanga nditori munhu ari frustrated. Most of vanhurume unongo chiti ndiwe unofanira kuve ne responsibility mumba. And futizve ndanga ndanga ndiri best ku South Africa kubva 2008 kusvika last year. Ndanga ndinamata church yechipostori. Ndoda kuti munzwisise ipapo. Saka kuya kwandakaita kunoku ndakangoya zviya zvekuti ndakangosiya zvese ukoko zvinhu zvangu zvandaita mabasa rangu randaita. So I was a frustrated person, but mudzimai wangu akanga atanga kuya kuno akango tichiri kuva IWCA ini ndaigara muvillage one. Saka akangoenda kuchurch achingoendawo ini ndisati ndatombouya. Saka pandakazouya manje mozi wakana wanga ungoriwo mupostoriwo munoziva zvinoitika unenge uchingoitawo zvechipostori. But problem vadzimai vanga vagouya kuMMCN. Saka ndada kuti vanhu munzwisise, ndakanamata for 12 years ndiri kumadzibaba. Okay. Hakusi kusora church. Aiwa, ndoda kuti muone ichokwadi ndo zvakaitika. Ndo zvazviri. Tsananguro taipiwawo magemenzi chipfeka. Yeah. Miteuro takatombopawo zvichinzi hababa zvakadai zvakadaiwo. Nhasi uno kudai kuri kuti ndasvika muSouth Africa zvingazoshoka vamwe vachinzwa kuti muprofita wedu auya, muprofita auya. Vamatoveo muprofita nai. Amen. Zvaingovewo zvekumasoi. Saka ndadzoka kuno manje sezvo vadzimai vanga vatanga kupinda MMCN. Yeah. Ndakangoti ndongoteverawo kuri kuendani mudzimai. Asi muhana yangu ndakati Mwari, nefrustration andakaona kuSouth Africa ndichinamata kumasoi ega handichadi zvekunyengedzwa. Ndo zvandakaita ndikati zvekungoenda kuti chechi kungoenda ka inini izvezvi kana zviri zvekuti munhu aka ndingati ndakamaka mapostori. Forgive me for that statement. Because of what zvandakasangana nazvo ndofunga pane I don't want to go too deep. No, all right. To cut a long story short, makaita 12 years, which is a very long time. Pane vamwe vasati vatosvitsa makore avo ekuzvarwa. But muri ikoko muchifunga kuti muri kunamata Mwari. You are facing a lot of frustrations and setbacks. Exactly. Ndobva mauya ku MMCN. Ndobva zvaita sei? Ndauya ku MMCN. Chakatanga kuita ndofunga vano remember ndakamanifest. Yeah. Ku IWCA. Okay. Apa anga ari muprofita ari kumanifesta akauya kumasoro. Ayo, imbomirai ipapo. Vana baba nana mai, vasikana nevakomana vaJehovha. Imbopanzwai kuti pakaoma sei. Muprofita aitopa vamwe miteuro. Atori kavhari yevamwe vanhu. Ndiye akuya kuno akumanifesta. Aimboti kune nemba yako uri kupanzwawo sei. Pakaoma handitika enderei zvenyu kumberi papa. Saka ndofunga kana kune vari kuSouth Africa vari kutondionawo vanototi kozvi zviri kuitika apo nai. Saka chandinoda kutenda ndechoti Bhaibheri kumasoo hakuverengwi Bhaibheri. Alright. Zvonzi munya kwai hazvichaverengwi izvozvo. Alright. Bhaibheri asi ini ndiri munhu ndakadzidza kudaidai mission. It's a mission school. Saka mubhaibheri munonzi test every spirit to see if it's from God. Handiti ka ndauya kuMMCA ndakati Mwari ka ini ndakafamba nemi ndichiona zvandaiona ndakudawo kuziva kuti uyo muprofitawo here uyu kwandiri kuenda nokuti ndakambofrustratwa nevamwewo uko. Yeah. Saka In fact mamusingachadi kuti muinvest time neefort muchidzingirira pasina Jehovha. Saka zvakaitika ndezvekuti mwana wangu mukomana ndiye akarota. dedi takuda kutoenda kuchechi. Zvikanzi ndarota umwe munhu auya akati garai kuchechi kwamuri kuenda ukoko nokuti zvinhu zvenyu zvichanaka. Mwana first born yangu Dioni. Right, mwana wenyu mama mbodiscuss here naye these concerns. Akauya achianza mubvunzo wamamo nawo mumwoyo menyu musina mbodiscuss naye. Anditi zviya zvinonzi test. Mwari
Ine I was frustrated, to be honest and true. Okay. Saka mwari vangati iwe uchiti haa uyu munhu uyu nezvandakasangana nazvo ka vakada kuprova kuti inini ka with that frustration but vanga vakundiratidza kuti uko kune chiedzi. Okay. Se request yandakaita ndakafasta ndakutaura hangu ndakafasta. Eh. All right. Mwana ndobva akudza kuti zvanzi musabva ikoko pano zvichafa. Musabva kuchechi ikoko kwamuri kuenda izvezvi. Sezvatiri kuona muri pano kureva kuti hamuna kubva. Ah, zvekubva hameno. Zvii zvakafamba zvacho zvaidzi zvichafamba mukasabva. Right. Inini am a qualified automotive engineer. All right. Murunzisa zvandiri kutaura. Maybe motsanangura vanogona ngava. Automotive engineer munhu anoziva zvese zvemotikari. Eh. Chinonzi mota ndakakubotswana ndakamboenda ko ndikano start that course for 1 year. MuZimbabwe ndikazouya kuno kundikaenda kupoli. Ndikano start ukoko futi. All right. Ku South Africa it was a way of kuti ndakanda kutoti ndiri kunoenda usikanza hamasi baba ndokune kune zvinhu zvenyu zvichafaya ukoko asi hazvina kufaya. All right. Mm. Saka zvakazoitika with time ndaungokata hangu a long story short. Exactly, yeah. Ndopatakazouya munomo madam vakabva vanamata vakati ndoda kuti baba wane basi. The same week yavakanamata ina handina kuuya kuchechi ndanga ndiri mutown. Ndiri mutown kudero mama vangu vanondibereka vakati no Brighton kune kwatiroda kuti timboenda newe ndikati apa zvakuda kutanga zvinhu zviya zviya zvekuda kudhaivhetwa dhaivhetwa. Yeah. Havana kuda kundibudira because yaizivati inini ndinogona kungotena defensive anytime ndikaona kuti zvinhu hazvisi kumira musha. Because chiri fani chandoda kutaura ndechekuti pane mumwe wekumasowe akabva kumarondera zvikanzi ndanga ndichitsvaga Brighton for 3 months. Muri kuzvinzwa vanhu muri kuzvinzwa. Ini ndauya kunoku ndaratidzwa ndakumbira kuna Mwari kuti ndiri kunamata chaipo chaipo here. Apa kwaita umwe madzibaba abva kumarondera anga achinditsvaga for 3 months. Atizivani akuharari handina kumbosvika. All right. Yeah. Maona manje saka munoza breakthrough yako yakuda kuitika ka ukasangwara ya chenjerera ipapo namatira for wisdom ipapo chete pakatokosha. Amen. Ndava izvozi pane umwe apa dhuze aruda kutorasiswa atosvika pamukova chaipo chaipo handitika madam avaizivi nyaya iyi because ndakati ndikaitaura zvingamiri mu vari kutoinzwawo nesu pamwe first time kutoinzwa izvezvi nyatoteererai mama testimony muri kutoinzwawo ke kutanga munhu akabva kumarondera akataura zvakataura zvikanzi unofanira kunoenda pana vakatsiru vave MP zvikanzi ndo vanofanira kuzokunamatira but ndakati kutaura hakuna kuipa but chakudikwa ndeche decision yangu ndikati inini ndiri pa MMCN ndomboiramba ndiri ipapa. All right. Ehe. Saka zvakazoitika mutown muya madha vakazoti no Brighton hande ku true destination pa first floor yepa T1 pane maofisi ze T1 ndasvika ko ndikati hano zvanaka kusina mamwe madhiri angada kutambika. Tapinda umomo ndaka introduce kune one of the directors zvikanza ndiye mwana wangu andaireva ndikati kozvi zviri kuitika because pane mastands mama akatenga saka that director ndiyepo paipa ndakati pane munhu akanditi choose zvauri kuda kuenda kuno lecture kumasvingo poli. Yeah. Kana kutanga project yako yekuti tinokufunda. Yes. Murukuwa munhu anga achitsvaga basa namatirwa namadam angakabhoikana nekupiwa nekutaurirwa nhema kumasoro akupiwa two options auya ku MMCN. Baba ndinoda kuti mubatisise chinhu ichika a prophet kazhinzi kuti abvumwe munzvimbo maanenge ari. Yes. Ipapo pazive ipapo. Yes. Ini ndaitodhautawo vachivasi muri kuziva. Nokuti tavajaira. Yes. But asi Mwari ka anoti zvamakajaira kana zvamunosvora imimi ndo zvaanoda kushandisa kuprova greatness yake. Amen. Saka omagodo makazochuza chii? Ndakamboita nguva ndichifunga kuti ndodini. Yeah. Madam vakati baba makuita musivhu 7 ka endai kubasa. Ndikati ndochiziva zvinoitika kwandiri ndikaenda away kure nechechi yandenge nchinamatira ka pane zvingangoitika handina kuvaudza. Ndiri umomo ndakazoenda ku second meeting ndikati no ndoda kuita workshop.
Okay. Ndakango ndodaita workshop ndakatraina pane beating. Paka munoona zvandataura zvebreakthroughs ya. Zvakatangoita sokuti hapasina zvakuitika. Ndikavafonera kuti ndiri busy. Ndikatiwo mana zvavo izvi zvakuitika. Asi ndakarasika futi. Dei ndakati ndiende kubasa, dei ndatove kubasa izvizvi. Ndagara paipai. Ndobva ndiri kuoffice mutown umu. Ndakangogara hangu ndichingovarairwa wangu. Ndikati ko madha ndobva afona zvikanzi vachinete vari kuda kukuona concerning issue yechi yeproject yenyu yaya zvamakataurana. That same guy inini apa ndiri pa office apa ka business ke family zvako kanongoitwa itwawo. Saka ndaenda akoka zvakanzi Brighton handina time. Muri kunzwa? Kana uchikwanisa enda unoona enda pakanzi legal wise muona pakomba yapo. Pane building yakanzi legal wise zvikanzi ibuilding yangu. Munhu ari kuda kundifanda ari kuda kuti ndiite project pa building yake. Ndikati okay, ndobva vada kuti munoitira project ipapo. Alright. Ndikati zvikanzi hano imwe equipment iriko but endangonoona zviriko. Ndakashokeka ndoda kukudza ichokwadi. Papa vanoti kana wakutora unotora zvese. Yeah. Ndataura ndikati ndakaita automotive engineering. Ndakatanga kuona equipment ye wheel balancing. Ne equipment ye wheel balancing ma hoister anosumudza. Ndikaona machine wekuvhura mataya. Hansi ndaona zvepane beating zvangu inini. Okay. Ndikati Mwari ndinotenda hangu ne kuchechi kwandiri kuenda because handingataurisa asi chimboshingirira uri ipapo. Pauri kusika pane zvinoitika. Amen. Saka kureva kuti yezvino project yakutotanga. Chatodhuka kana kwakuzodikawo vamwe vanenge vachi because inini I'm a panel beater by speciality. Waizochuza zvaunodako wadzidza zvese. Saka wo pane pachizodikawo vamwe balancing vana makanika maassistant chichichi equipment zvese zviripo. Saka kana zvikanzi napapa bata chakatika iwe chingochibata wototenda wotonamata uchiti ndinotenda. Chiri fani ndechoti ini ndakadzidza zvemota asi ndanga ndisina license yekudriva mota. Same week zvaitika izvozvo ndopa ndakazoenda kuvid ndanga ndafoira 7 times ndakuda kutonotsvaga mari yekudhiza asi anoending oyo ndinayo ndichizorawo pamota ndichizora. Muruzvinza wristband ndinayo. Apa chiri fani driving school ndefamily yedu. Asi unogara muofisi macho asi iwewe hauna uri munhu anogadzira mota but unongoigadzira chete zvapirira ipapo. Kana kuitesta uko ukada kuzoti uteste mapurisa anokurova nechi neticket. Saka apa ndakabata ichi ndofunga menoti cameraman anogona kuzuma zvake. That was after 7 attempts. Okay. Dzekuenda. Imbomberera Jesu chamwari. Saka handigoni hangu navachivasi. Inangu vamwe mukavasiya zvenyu kana mungadini asi inini ndingatoita bodyguard ravo chaiyo. Amen. Alright, baba vamagoda takukutendai netestimony yenyu. Okay. Tida kuti Mwari varambe vachikuitirai zvakanaka. Ngativareverei maoko vamagoda vachinogara zvavo pasi handitika.